zvachizoendwa mhuri yeZimbabwe. Noda kuti nyika yeZimbabwe government vana Mthuli Ncube vachizodzora gejo, vachizodzora tsvimbo panauye the Zimbabwe gold currency. Voya vachitaura mashoko ekuti aiwa ZiG Arichapise mandatory kushandisa. Sana mina mashoko tinyazi kuona kuti aiwa these guys they do not have trust. They do not have full trust in their currency. Not if subscribe or like on the bell icon. Takananga TV na the news hoax vanyora vachiti. Government says individuals and businesses can now pay fees, charges and certain duties in a local currency, Zimbabwe gold ZiG, unless we specify to the contrary. Finance Minister Mthuli Ncube announced this in a statement yesterday. Over 80% of Zimbabwean transactions are done in the United States dollar, the dominant base currency in the local economy and its markets. Vanobva vatobudisa nema statements acho avaka akambana vanyora kuti aiwa Mthuli Ncube azobvuma kuti aiwa vanhu vese henyu bhadhare mafees enyu in the Zimbabwe gold, but kana pane pari specified kuti aiwa pada kushandiswa ZiG, vanhu pada kushandiswa United States dollar, vanhu shandisa henyu mauser. Noda kuti ndo vari dominant munyika yeZimbabwe. Vasinyasi kubvuma, vanyanzi kuona kuti aiwa zvavaida kuomesera vanhu vachiti aiwa shandisai user hazvibudi. Noda kuti chatongoona kuti ma-institution mazhinji ma-private sectors ese achatongouya achitongoti pega maprice awo ma-US dollars, vanhu votanga kutongoshandisa ma-US dollars, ZiG rotongofeila zvakare. Chimbotudze mafungiro enyu muri kudipa pamusoro pechitiko ichi. Pinai comment section medu, musava no subscribe, kulike, chinotina on the bell icon.